nyaya masherutsede wandikakwirira dare akabvuma kuti nhumbu ine muzukuru wangu ndeyake. Saka chasara panda chokuti ave anopota achiona mukadzi wake kuti angawane sei mari yekuzoenda kumaintenance kumaternity. Masherutsede akabvuma kuti mukadzi wakapa nhumbu ndeyake. Saka zviripo ndezvokuti mukadzi uyu haanai kana future yaanai akatenga panhumbu yaanayo. Ari muno ndiye angaifana kuya garaje ngawe mwana kawe msana ngawe atakatanza zini ngitsede tseda wachamu sede uliwe uyationa sede mwana ngani manda ichi angaraza ichi Embera que andi jadona na wasindo tangiseba masherutsede akapa muzukuru wangu pamiri pane 17 iyane 17 years pamira panga pane 7 years zvine zvamu 8 months tukuti awane madhadhariro anoita kumukadzi wake panhumbu yake kuti awane zvinomuyamura kuzoitira kana yakunga akuda kuti aende kuchipatara kunosungunuka awane mari yetransport. Rupesheni akatenga inazidi hapana kana chakambotenga. Chichemo mukadzi wako mabhira akaita kumba akabva ndambata nechikomba. Iwe wakambata nechikomba nhumbu ndiyani? Ndisi kuziva wakurambe atakuchaja naye tikapedza tipe judgment chikomba luize iya ndindeseventinga ndebvu dzakomba idzozi asikura akuda maintenance mwana ame 8 months mombe haana kubvisa kawo yatotangisa kuti mwana abatsirika nei 350 sabada wabada tikaitonga riri 500 March 19 February mwana akabatsirwa watenga preparation chikomba wachibata kuchigara naye saka nyaya yako yekuti chiya nondisivisa kuti chikomba ndingachitenge preparation sikukwanisa kunge tichiziva rega tikuyamure mningini iwo kana wakabata chikomba waifanira kuyamura kuzokwirira chikomba chako chakapombona mukadzi wako. Inyaya yako yakapera kuti atoda kuona kuti wakagadzirira zvako chadyiwa padare kuti ubhadhare. Iwo kana uchiziva chikomba ichocho unochikwirira dare iwo ugara apo ichitogara apo totonga nyaya yako. Nyaya yako yakutaura haite kuti utadze kubhadhara iwe wazirwere kusabaridzira nguva yekutasoro dare serakazara chikovari munomu chikove uya apadzewe kana yotarwe tari chamani zvikudiwa kugadzira nyaya zveningi preparation inoda mari tumbobvunzira general kanzinzimake preparation inoda mari kuti munhu hanzi azva 100 US kuisira 100 US effective mangwana unopa 100 US unozoita ndichei isiya nembanje inini nganditonga handiti zvanoda iwo kozi mwana anozvara ini ndochengeta mwana wangu anozvara wana amai ako kwakawiri pamutanga ndonjita kungokuverera kwese daidza amai we vanhu vakushokenyedza nyaya yetu vana tudii
Sunga, waita masandris. I do see it was not necessary. I'm a schedule Marini. Tata 100 twice 150. I'm a Rupina. Chumomira. I'm a child one 8 months. Zari. Fine, was over there. Zari. Zari Nama dates. When that's did you? Huh? I got also. I paid 2 weeks. The next day, June 16. I'm going to sign up. You will not sign up. It's a much of villages. Because I'm not able to do this one. Next time we are